Eh, mazwi yangu ndeyekuti ndakabata Munashe Mugambiwa nemukadzi wangu mumashure menge zvatora nguva yakareba ndichizvistresa handiti ka kubva muchirimo svika ndatengesa fodya kana ndatengesa fodya mudzimai akamboita kafoni kaanga nako vatatama mudzimu pamba kafoni vakashaika asi nokuziva kwangu ndaiziva kuti foni ini aidi aitora vandamubvapiwa foni nabamukuru vake Foni iyoyo vambogara nayo vakati ah ndikuda line. Saka panguva ndikabiwa foni ndikatenga rimwe line vakati ah ndichafanira kupa chi rimwe line vandariplace line rangu. Ndariplace line. Ndariplace line handiti. Ndofunga ndakazenge ndamuti ayo iwe vandichapa ndichabuda kuenda kuHarare. Panobva ndida kutenga unotsva chitsvaga chi line. Ndofunga ndiri kutown fodya yatengwa. Ndakabva ndaona Next of king paline akatenga handiti ka vandatora number dzake vandaisa paDavid Cop foni kwangu ini kuno handiti achiisa foni yake line mufoni munhu akatanga kufona ndiMunashe Mugambiyo handiti saka foni yangu inoisa maaudio kufoni kwangu ndakaisa call divert vandabva kuhara nofunga handivakwanisa kutenga vandaida kutenga ndakabva ndauya kumba ndauya kumba ndarara one day Vandaswera ramangwana yacho ndati ava vanhukadzi nyaya iripo ndeyekuti fodya yakatengwa ndakuvatsanangudzira fodya yakaita mari yakati asi nyaya iripo ndeyekuti taona kuti tikatenga mafuta todzoka mumunda ini tatsvaga chi mudhudhudhu handiti ka ndinofunga zvadaro ndati aa ndikupai ma 150 150 mari idzi hapana chi hapana dzevana ndodzenyu totenga mafertilizer totata patsva kurima totenga mombe toisa pachi padanga nditonga nevakadzi vaii right zvadaro pai Ndofunga vakabva vati aiwa hazviite vana vadzimai vangu vadiki vacho vandakazobata naMunashe Mugambiwa vandati ah damatipa mati ma 200 200 ndakati ah zveshuwa makashanda semhuri dzani dzangu gorona muite simba ndofunga ndakabvisa 400 mabatiro andakavaita ndeyekuti ndabva kuHarare kuuya handitika Ndinofunga handina kunge ndaudza kuti noma order yapinda ndiri kuchi ndiri kuhara kufoni kwangu. Ndakabva ndati ah manje ndichinyatsowana humba hwakakwana pane zvinhu izvi zvandawana kufoni kwangu sezvo nyaya ndatora nguva yakareba ndinayo ichindishungurudza ndiri ndega ndisina wandaudza. Vandatora foni yake vandatarisa foni ndikati foni iyi ine call record here kana isina call record ndiinstallere call record ndiisire pachi pafoni pake vandaona inayo. Ndofunga nesina hurongwa hwekubuda vandati ah foni yako iyi Eh, ndakaenda kuchi kudharuweni saka wendo wakaenda kudharuweni ndakasimuka mumba kuma 10 vakazongodza ndaenda ndichisimuka kuenda kudharuweni akabva afonera muna chimugambi kuti munhu yadi abuda ini kava ndafonawo ndi kudharuweni kuti ndakaenda kumuzaba ndikotenga bhaiki handiti zvese pandaitaura navo vanobva vafonera muna chimugambiwa kozogozopinda foni kwangu ndabva kuye kuya ndakabva kuye vafonera hanzvadzi dzangu kudharuweni kwandikasvika kumba kana baba Zvikanzi ah kusumuka bo ndakaita mazuva matatu ndisati ndasvika chi pamba. Zvese makore kuti achipinda kufoni kwani kwamba ndasvika kumba dhera ndakasvika kumba. Handina ndakataura naye. Handiti ka. Ndakavaratidza bhegi ndirori ndaswera mangwana yacho ndati ah ndipowo foni chi bhegi andafamba nawo ndo andafamba nawo kareba. Saka gandichisunga sunga bhegi rangu ndipowo foni yako ndivhenekese foni yangu yange isina chi moto ndatora foni iye. Vandaenda mubaundi ndakuchivhura sefoni yangu yairipota kuti makozi aya kupinda kufoni iyi vandatarisa kumaaudio vandaona maaudio arichi yariko nekuva kuna maaudio anosvika 9 around 8 kana asingakanganisi yandikaseta kufoni kwavo zvadaro vena ndavhura maaudio ndapinda mubanga kwakuma 9 9 baba ndatoyo waifonana muna chimugambiwa line isati anosvondo zvafamba sei Nofunga kuti munhu anga ane hope akati ah inini kufonana nana Chimugambiwa aiwa haa kana chichi vandati haona ini unetsana nezvikwanani. Alright, tazvinzwa. Tazvinzwa kutaura. Wati ukabata wena mudzimai wako. Chikomba chemudzimai wako. Right. Iyo nyaya iyi. Unozopikisa here? Pamusoro yechangamire. Regai nditi mashoko anenge ari kutaurwa ndiwayo asi ari iwayo ndofunga chokwadi chataurika chinenge chanyatsonzwika kuti eh, inini ndindainge ndichitofonerwa ende kuzofonerwa kwandaiitwa Alright, wapedza. Wati mashoko ataurwa ndiayo. yes Right, ndizvo it's okay. Munomuziva mukadzi wako? Right. Uri kuda chii iwe? Pamusoro yechangamire. Unofunga ini kurwadziwa kwandikaitwa ndatora nguva yakareba ndichitresa nya. Mirai zvenyu ipapo. Imimi ma hamuna kupindura zvakajeka. Imimi pindurai zvakajeka muri kudii panyaya yataurwa nemurume. Pamusoro iyi. Ndiri kuti inini. Kuti ndizenge ndichifonerwa ndozvandandamiswa ndichida kunge ndoda kupedza kutaura. Ambuya vakandikumbira mari inoita dhola vachiti asekuru vako havapo vaenda kuHarare kunotengesa fodya ndoda kutenga muriwo. Tainge tiri mushop yakabatana nebhawa tichinwa doro. Ndobva ndati kuna ambuya inini handina mari panguva yandiri inoyi asi manheru ano ndoda kusimuka kuenda kuHarare. Kana ndaenda kuHarare ambuya ndichinge ndawana mari ndinogona kuzokupai mari. Nhongwa idzi siyai. Endai panyaya yataurwa yekuti imimi muri kuti kudii pamusoro paambuya ava zvii zvaiitika apa. Aidha ndaambuya vaitanga kudenha muzukuru asi zvii zvakaitika. Kutaura kwaita murume uyu pane here chaapotsa? Sezvo waito waifonewa. Ehe. Ano kutaura kwavaita eh, vachitaura chokwadi Adzimai vemukomana uyo aripo here? Adzimai venyu vauya. Ngavauya. Ngavauya adzimai vemukomana uyu. Ndati chokwadi chataurwa chekuti ndizvo zvandaifonerwa nemadzimai naambuya. Muchidanana. Aiwa tisingadanani. Aiwa ka. Imimi imimi makati chokwadi kuti ndaifonerwa. Munoona nyaya zvainoita makapedzera dare nguva. Vape cheya vagari. Ayo ngavachopedza nepa Makapedzera dare nguva munokonzeresa mumwe mutongo yanga isiko kunyaya yenyu. Izvozvi mama bvunza pamama bvuma chidimbu kuti ai chokwadi sezvataurwa nemurume uyu. Mama topedza. Nai ambuya uyu ndiani? Muzukuru zvii zvakaitika nemuzukuru? Maidanana. Makasangana kangani nemuzukuru? Kawani. Uri kuti kudii muzukuru? Ambuya hanzi kahwani chete. Iwe uri kuti kangani? Ndizvozvo. Isai kuna changamire. Hanzi vakuru vakati zviri nani kukurumidza kupeta muramba uchiri munyoro. Angambobvuma angoda kuramba futi. Ezvi mudzimai wacho auya takarara kamwe kamwe chete. Akasi kakanogona kakawanda asi kakungonzi kamwe chete kuti zvipere. Kangonzi kamwe chete kuti zvipere. Zvozoda kuti hanzi aidhora vakandikumbira ndakazoita sei ingobvuma mhosva yako chete kuti andozviziva ndakakanganisa. Zvopera. Nyaya dzakadai so idzi dzikutoita zvekuti varume vakashinga dzimweni dzenguva dai mukadzi vakatora mhani mutori mese kumba. Dai musha wakatoparara iwoyo. Saka tiri kuti zvinhu zvakaita seizvozvo izvi hazvidiwe. Chii chamuri kuda nhai baba kuti mubhadharwe nemurume uyo kuti airara nemukadzi wenyu? Chii chamuda kubhadharwa? Pamusoro chingani. Murume uyo akanzwadzisa nguva yakareba ndanipe mombe 8. Ndakatora nguva pamusoro changani. Ndakatora nguva ini ndichishushikana kubva muchirimo nguva yemedzi handiti ndisina kana hama yangu hwane wandakaudza. Svika pari zvino handiti ka ndazowana nyaya yangu. Ari kundirwadzisa kutaura chokwadi. Ndozvaari kudawo asi kuti dare ramambo ripo pakuwedzera kana kutapudza uchapiwa mombe 5 mombe 5 because kuti nyaya idzodzo idzi munzvimbo madotito dzipere because svondo rega rega tikudzitonga nyaya idzodzo vanhu havasi kutya kutora vakadzi vevanhu uchapiwa mombe ngani shanu ndodzauchapiwa mombe idzodzo nyorai kuti patinopedza masvondo mairi tiri kuda mombe shanu dzive pano imi mama ndoda mbudzi mbiri dzekuti musazozvipamhidza kudana nevarume vanhu zviri kunzwika ndoda mbudzi mbiri dzamuchaya nadzo panoperwa masvondo mairi muchipiwa uyo achipiwa mombe dzake 5 ndikuda mbudzi dzangu dzonaya pano mbudzi mbiri zviri kunzwika musazozvipamhidza futi kuti ndidana nevarume vevanhu handiti musazozvipamhidza futi ende munosaina pane ukama here uri papo Pamusoro changamire. Ukama hwenyu hwakamira sei? Ukama huripo ndekuti baba vake uneni amai vedu vamwe chete. Saka ndikamuona mwana mama vangu vari amai. Eh, aiwa vakaona ndikamuona ini anototi baba kwandiri because baba vakumutonga iwe. Ndini baba. Saka ndaamai ka. Ndaamai. Akaita ambuya ndaamai vairara navo. Makuna kuna. Eh, hazvitenderwe izvozvo. Ndosa muri kuona kana kunaya kwemvura mazuva ano kukanganisika nenyaya yemakuna kuna iwaya. Regai tinzwe anenge akuti pamusoro pamwe ukama hwachada kuhuramba hauzive. Uri kuti kudini ukama hwataurwa? Pamusoro changamire. Kana ndichiona amai vasekuru ava munin'ina wambuya vangu amai vababa vangu chaivo chaivo inini. Saka ndichiti ava ndaasekuru, mudzimai wavo ndaambuya. Pamusoro iyi kwababa, kana takutaura kwababa, ini ndoyera Marunga, ava vanoyera Nyadava. Saka jera nyama naNyadava, ukama hwacho ipapapa huri kubatanidzwa naamai vavo chete. Inzwa muzvishamari, ukama hunogona kunge hunokawanda. Munhu mumwe chete unogona kumita amai, munhu mumwe chete unogona kumita muzukuru, unozviziva? Sure. Umaita unzwa. Asi umbuya handizivi kuti maunzwa here. Ndaunzwa, asi amai Pamusoro changai, vanenge vachina. Alright, inzwa izvo zvatiri kutaura. Umbuya taunzwa, asi umai huripo vatanzwa uchitaurwa nevanhu. Kuda kuwedzera kuti ukama here? Ndonyatsa kuexplaina. Kuti vanzwisise. Pamusoro changai, vari kuti baba nhasi vake muchikomba ichi, handitika neni chimukoma nemunin'ina, ukama hwekwaamai mapamunyatsa pabasa. Anzi vamuri kuti baba ndiani mimi? Baba venyu vanonzani? Munin'ina wababa mudhara Masports. Vanonzani? AmaSports. Mukoma, mukoma weushu. Pamusoro, mama vache varipo, vanogona kutsanangudza. Aiwa, ipopo vanzwa, mazvinzwa here ivavo baba venyu ivavo? Pamusoro ichi. Mukoma wavo. Ndoda kupa pinduro ipapo. Shuwa, pamuri kutaura pari right, but ukama uri kutaurwa kwavo ndehwekwana amai, hausi hwekwana baba. Eh, ndizvozvo. Eh, ndizvozvo. Ndo chaizvo. Regai topedzerwa nguva, topedzerwa nguva nezvimwe zvinhu. Iwewe, nenyaya yekuti pane makunakuna, toda mombe mbiri, imwe chete inoenda kumhondoro nemakunakuna neya kwamambo, nehwai chena yekuchenura dunhu. Zvikunzwika? Dzamombe 7 dziri kudiwa. Saka unoziva kuti pauri kuuya nemombe dzeuyu, kuda mombe mbiri, hame uchaita sei? Uchazviita sei izvozvo? Zvinhu izvozvo, toda mombe mbiri nehwai chena dzekuchenura. Ende munosaina.